Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Tinokuchingamidzai kuchechi yedu yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Toda kutanga nekunyengetera. Ndinoimba Mwari wanga uchikuropafadzai musvondo rapfuura. Tichatanga nekunyengetera. Shure mezvo tichanzwa kuverengwa kweshoko ranhasi reRhapsody. Kubva muchidzidzo ichocho tichapinda panguva yekuimba nekurumbidza Mwari wedu. Mufundisi vachazopedzisira nekutipa shoko rawo pekupedzisira. Ngatinamatei. Toda kunamata tichitenda Mwari. Tiri mumwedzi wechiedza chinopenya, saka toda kutenda Mwari nokuti zvese zvatiri kuita tiri kuratidza Mwari, uye Mwari vari kuita kuti tipenye, uye shoko rawo riri kupenya kune vanhu vese. Ngatinamatei. Tinokutendai Baba nokuti makanaka, muri Mwari wakarurama. Tinokutendai nechiedza chenyu, tinokutendai nerudo rwenyu, tinokutendai neshoko renyu ramuri kutipa, kuti pese patiri kuenda tiri kuratidza kupenya kwenyu muchiedza. Tiri kuratidza kuti imi ndimi Mwari chete munofanirwa kunamatwa, uye ndimi chete makarurama. Tinokutendai Baba nokutipa rugare, nokutipa chiedza, nokutendai nokutisumudzira mumagariro edu, nokutidzidzisa mararamiro muzita raIshe Jesu Kristu. Haleluya. Toda kuti tinamatezve. Panguva ino toda kuti tinamatire hama dzedu, tinamatire shamwari dzedu, idzo dzinofanirwa kuuya kuchiedza ichi. Toda kunamata kuti mabasa atiri kuita ese agone kuita kuti aunze zvibereko muimba yaMwari. Tine chinangwa chatinacho cheVision 400 chatiri kuunza vanhu, tichikoka vanhu kuuya kuimba yaMwari. Toda kuti zvive zvinobudirira. Ngatinamatei. Baba, tinokutendai kuti pese patinoburitsa shoko renyu, pese patinoparidza, vanhu vanzwisise shoko renyu, vazhinji vauye kuna Kristu, vanhu vadzoke kubva kumabasa akaipa, titore vanhu kubva kumabasa erima vauye kuchiedza chenyu. Muzita raIshe Jesu Kristu tinonamata kuti pese patinoparidzira vanhu, pese patinonamatira vanhu, kunyange vanopora vaporeswe, kunyange vanorwara vaporeswe, avo vasingazive Mwari vazive Mwari. Muzita raIshe Jesu Kristu tinonamatira kuti shoko iri rifambe muzvikoro, rifambe mumabasa, rifambe kwese kwatinoenda, kuti vazhinji vabve kumabasa evakaipa vauye kuna Ishe Jesu Kristu. Muzita raJesu Kristu tinokutendai Baba. Haleluya. Panguva ino toda kuzarura mwoyo yedu nokuti takuda kunzwa shoko raMwari. Toda kuzarura mwoyo yedu nokuti patinodzidza shoko raMwari ndo patinokura. Saka toda kuti tinamate nendimi tichigadzirira kunzwa shoko raMwari. Ngatinamatei. Tinokutendai Baba neshoko ratakunzwa panguva ino, iro shoko rinotisumudzira, iro shoko rinotichitsa pamusoro, rinotikwiridzira. Muzita raIshe Jesu Kristu. Riba mashakarabo Baba santo riba. Raka shakaribo makaziteria boko zoto. Rimoko zotoria maka santaraboko shika. Rakotoria maka siteri moko zotori bakarabo. Rimaka shika rimoko zotori makarabo. Risatoria baka shikeria moko zoto. Ramoko toria maka sakori maka shika. Rako zotori makarabo Baba shikeri moko zoto. Rimoko zoko rikaria boko zokaria maka shika rikatoria maka zo. Riaramoko zoko rimaka santarabo Baba shika. Harimozo. Tinotenda Baba. Tinotenda nezuva ranhasi muzita raJesu Kristu. Amen. Panguva ino tichatora nguva tichinzwa chidzidzo chedu cheRhapsody chanhasi. Muropafadzwe. Chidzidzo chedu cheRhapsody chatinopiwa nhasi naMufundisi Chris, musoro weshoko uchiti chipo chekudyizana naMwari. 1 Vakorinde 1:9 inotaura ichiti, Mwari ndiye wakatendeka, wamakadanwa naye kuyanana nomwanakomana wake Jesu Kristu Ishe wedu.
iwe unogona kunge wakazvarwa patsva. Izvi zvinoreva kuti unodyidzana naJesu Kristu, unoyanana nawo. Shoko rekuti kuyanana iri rinoturikirwa kubva mushoko rechiGiriki. Shoko rechiGiriki iri nderinoti koinonia, rinoreva kubatanidzwa, rinoreva kufambidzana, rinoreva kudyidzana. Isu tiri munhu mumwe chete naIshe. Haleluya! Ichi ndicho chinhu chikuru pachiKristu, chakagoneka nokuda kwekufa, kuvigwa nekumuka kuvakafa kwaJesu Kristu. Kristu vakaita izvi vakatimiririra, vakazomuka kuvakafa. Izvi zvakabva zvatibatanidza naMwari, zvakatiita munhu mumwe chete navo, zvakatiita kuti pfuma yaMwari ive yoduwo, yava muzita redu naKristu, tiri pamwe chete. Iye zvino zvatinoverenga muna vaRoma 8:17, hauna kufanira kushandira pfuma iyi. Mwari ndiwo vakakupa nokuti uri muna Kristu Jesu. Saka tinodyidzana nemutongi wepasi rose. 1 Johani 1:1-3 inotaura ichiti, izvo zvatakaona nezvatakanzwa ndizvo zvatinokuparidziraiwo, kuti nemiwo muyanane nesu. Kuyanana kwedu tinako naBaba nomwanakomana wake Jesu Kristu. Haleluya! Saka tava kudyidzana naMwari. Iwe unofanira kunzwisisa izvi. Hazvigone kuti upererwe muupenyu, hazvigoni kuti ushayiwe tariro. Unenge wava kuziva kuti uri kudyidzana nemuridzi wedenga nenyika. Muridzi uyu anokuda kudarika zvaungafungira. Mwari vangadero vakatiita varanda vavo chete. Izvi zvingadero zvakanaka chose. Tingadero tichingova zvisikwa zvavanofarira. Izvozvo zvingadero zvakanakawo chose. Asi izvi hazvisi izvo zvavakaita. Vakatiita verudzi rwavo. Haleluya! Tava verudzi rwaMwari. Mwari ava vakuru chose, ndiMwari wekubwinya. Ichi chinhu chikuru, pfungwa hadzigoni kuchinzwisisa. Munyori wemapisarema haana kugona kunzwisisa izvi. Ndiko kusaka akanyora mashoko ari muna mapisarema 8:4-6 akati, munhu chinyiko zvamunomufunga, nomwanakomana womunhu zvamunomushanyira, nokuti makamuita muduku zvishoma kuna Mwari. Makamushongedza korona yokubwinya nokukudzwa. Makamubatisa ushe hwamabasa amaoko enyu. Makaisa zvose pasi petsoka dzake. Wava kudyidzana nemusiki wedenga nenyika, saka nyika yose yava yako. Izvi ndizvo zvaunofanira kunzwisisa. Haufaniri kutambura paupenyu. Nyasha dzaMwari ndidzo dzava kukutungamirira, dzinokukundisa muzvinhu zvose. Une upenyu hwawakapiwa, uhu upenyu hwamaropafadzo. Maropafadzo aya ndeaya anokutsaura kubva kuvanhu venyika ino, anowanikwa muna Kristu. Rimwe remaropafadzo aya kugona kudyidzana naIshe, ikodzero yokufambidzana nawo. Haleluya! Kupura mumashure mangu uchiti, ini ndinodyidzana nemusiki wedenga nepasi. Iyi ikudzo huru, chiropafadzo chikuru. Saka hapachina chandisingagoni kuita. Ndasununguka kushumira Mwari. Ndasununguka kurarama upenyu hwepamusoro. Ndiri muridzi wepfuma yaMwari. Pfuma iyi iri muzita rangu naKristu, tiri pamwe chete. Ndava kurarama ndiri muna Kristu. Upenyu uhu hunoshamisa zvikuru. Haleluya! Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti 2 vaKorinde 13:14, 1 Johani 1:1-3 navaHebheru 2:11. Mwari vakomborerei. Tinokunamadza
Haleluya.
Ndinotenda Mwari zvikuru nekuti tasangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona. Haleluya. Ndinovimba kuti maropafadzwa nezvese zvatanga tiri kuita kusvika panguva inoyi, maropafadzwa nenguva yatava nayo yokunyengetera. Tinofanira kunyengetera, ibasa ratinofanira kuita iroro. Takaudzwa savaKristu tofanira kugara tichinyengetera. Bhaibheri rinotaura kuti kwanzi tinoda kuti munhu wese akumbirirwe, arevererwe. Ndozvinotaura Bhaibheri izvozvo. Kwanzi tinofanira kunamata nokunyengetera tisinganeti. Uye mumwedzi uno wanyamavhuvhu takaudzwa kunzi chimwe chinhu chatofanira kuita kunyengetera. Uye tinofanira kunyengetera zvakanyanya nedzimwe ndimi. Ndinovimba kuti pose patinotuma minamato, musi wemuvhuro, musi wechitatu, musi wechishanu, ndinovimba kuti munobatana nesu. Ndo hwatova upenyu hwako hwechiKristu. Chirega kungorega minamato iyoyo ichipfuura. Hazvichina kunaka. Waakutokanganisa chiKristu chako kana ukaita saizvozvo. Kana ukange ngatiboti kana ukapinda muchisoja, waamusoja, pane zvinoitwa namasoja, unofanira kuitawo izvozvo. Ndo kuti unzi musoja. Haleluya. Kana ukapinda muchipurisa, ndizvozvo. Pane zvinoitwa namapurisa, chiita saizvozvo. Kana vaine tsika yokuchenesa bhutsu dzavo, yokuchenesa shangu dzavo, ichichenesawo, chirega kufamba dzako dzisina kucheneswa nokupukutwa. Watoresva pakanzi mupurisa. Amen. Haleluya. Ndo zvatinoita ukanzi mwana wechikoro, pane zvinoitwa navana vechikoro. Pane zvavanotarisirwa kuita. Kana vachigerwa, vanofanira kugerwa. Newe gerwawo. Waakutokanganisa dzidzo yako kana ungati vhudzi rangu rinei nekudzidza, ko zvandinodzidza zvinopinda muvhudzi here, handi zvinopinda munjere dzangu here? Waakutokanganisa. Ndo zviripo. Kana ukasazvitevera, kudzidza kwako kunogogonera, kudzidza kwako kunonetsa, uye hauzonyatsibudirira savamwe. Tevera, famba naizvozvo, ndo upenyu hwacho. Haleluya. Kana ukanzi kunomukwa nenguva dzakati, waakutomukawo uchibatana navamwe. Amen. Wava muKristu. Haleluya. Wava muKristu. Zvikuru sei muKristu ari muno muChrist Embassy. Tine zvinhu zvatinoita, tinonamata nguva dzose, kunze kwenguva dzatinozvisarudzira tega tichinamata, nedzimwe nguva dzatinonamatawo mumachechi. Asi tine dzimwe nguva dzatinonamata kubatana shumiro yose pasi rose. Muvhuro, chitatu, chishanu, batana nesu ipapo. Haleluya. Saka ndinovimba kuti muri kufamba nesu pazvirongwa izvozvo, musasiwa nazvo. Haleluya. Amen. Saka ndinovimba kuti manamata nesu, uye ndinovimba kuti patakuverengerai Rhapsody, mabatana zvenesu muchitevera chidzidzo ichocho. Rhapsody zvekare, regai ndisimbise ipapo. Rhapsody ndo rimwe ratisingafaniri kudarikwa naro zvachose. Usadarikwa neRhapsody rako. Zuva rimwe nerimwe rine chidzidzo chatinenge tichitumirwa. Kwanzi ndanga ndichiteerera mutungamiri wedu mufudzi Chris vachitaura paTV, vachitaura pamusoro peRhapsody. Vanga vachivhunzwa namufudzi Benihini vachinzi, ko sei muchiwana shoko rokunyora zuva rimwe nerimwe? Munozvifambisa sei? Nokuti ibasa guru iroro kuti une shoko dzva zuva rimwe nerimwe. Davidzo yavo yandinakidza. Kwanzi patinorarama zuva rimwe nerimwe tinodya. Hapana wenyu anoti kuda una makore 20, 30, masere, 10 hauna zuva raunoti handina kudya. Nyangwe usiri munhu akafuma zvinokubudirira zvinoshamisira, hauna musi wawakadarikwa nokudya kunze kwekunge wanga uchitozvinyima zvokudya. Amen. Saka tinowana zvokudya. Zvikanzi Mwarivo vakataura kuti kudya chako kwatofanira kuwana ishoko raMwari. Saka vanotigadzirira zvokudya zvezuva nezuva. Pana vamwe vanonamata munamato iyoyo wakashandiswa naJesu vachidzidzisa vadzidzi vavo, twanzi tipei zvokudya zvedu zvezuva nezuva. Haleluya. Kureva kuti Mwari vane zvokudya zvavanopa vanhu zvezuva nezuva. Zvino shoko raMwari ndokumwe kudya. Kureva kuti ndokudya kwako kwezuva nezuva. Kana usiri kuverenga Rhapsody rako zuva nezuva, uri kuzvinyima zvokudya. Ndozvazvinoreva. Nokuti ishoko rauya kwauri rinofanira kukubetsera nokusimbisa mafupa ako musi iwoyo. Rimwe nerimwe shoko rine zvarinoita muupenyu hwako.
haana kufanana mashoko aya. Rimwe nerimwe rino zvarinouya kuzoita. Saka usadarikwa naro. Verenga Rhapsody rako. Vamweni tinokutumirai panhare dzenyu. Parinouya panhare yako, verenga. Usangoti ndichaverenga, handichati ndoverenga kusvika wazongovata kusvika mangwana. Utoona svondo ratopera, hauna kana rimwe rawakaverenga. Aiwa, zvipe nguva yokuverenga. Unoziva nguva yaunowana Rhapsody. Zvipe nguva yokuverenga. Vamweni muna mabhuku acho. Tora bhuku iroro uchiverenga, uchinyatsodzidza ndima dzakataurwa imomo, uchidzivhurawo uchizvionera wega kuti hongu ndo zvadziri kutaura. Usangofunga kuti unoziziva nokuti wakambodzinzwa. Haleluya. Amen. Asi regai ndifambire mberi nedzidziso yedu. Takati musvondo rapera takati iwe uri chiedza chenyika. Haleluya. Iwe uri chiedza chenyika. Takasimbisa ipapo chinhu chandakanyanya kusimbisa zvikuru kwanga kuri kufanana kwatakaita naJesu Kristu. Ndakati takafanana naJesu. Johani 8 ndima 12 Jesu akati ini ndini chiedza chenyika. Matthew 5 ndima 14 Jesu akati imi muri chiedza chenyika. Johani 20 ndima 21 Jesu akati baba sezvavakandituma ini neni ndinokutumaiwo. Kureva kuti basa rakavingwa naJesu pano panyika ndo ratiri kuitawo. Haleluya. Kugona kwavo kutituma kureva kuti takafanana navo. Havaigona kutuma mbwa, havaigona kutuma kiti. Haugoni kutuma imwe mhuka kuita basa romunhu. Haigoni kuriita nomazvo nokuti imhuka inogona kungoita zvingakufadzai asi haizoiti nomazvo. Haleluya. Saka ndo zvatinoona tikaona 1 Johani 4 ndima 17 zvikanzi Jesu sezvavakaita vari kudenga ndo zvatakaitawo tiri pano panyika. Saka takasimbisa kufanana kwatakaita naJesu Kristu. Haleluya. Regai ndikuverengere Isaya 60 ndima 1 kusvika 2 ndima dzatanga tichifamba nadzo mwedzi uno, mwedzi wechiedza chinopenya. Kwaisimuka uvheneke nokuti chiedza chako chasvika, kubwinya kwaJehovha kwabuda pamusoro pako. Tombomira pane iyoyo. Mateo 5 ndima 16 takaiverenga zvekare tikaona kuti inotiudzai chiti kwaizvaizvozvo chiedza chenyu ngachivhenekere pamberi pavanhu kuti vaone mabasa enyu akanaka vakudze baba venyu vari kudenga. Haleluya. Chandoda kuti ndisimbise pazuva ranhasi chokuti takatoona kufanana kwatakaita naJesu Kristu. Takatoona kuti tiri verudzi rwavamwari. Asi pandima dzatiri kuverenga idzi haungoti handiri mukristu wogara. Chiedza hachingoti handiri chiedza vachaona havo chiedza changu. Aiwa, handizvo zvachinoita. Kwanzi simuka uvheneke. Ukasasimuka kuti uvheneke, chiedza chako hachina kure kwachinoenda. Haleluya. Kwairegai chiedza chenyu chivhenekere pamberi pavanhu. Iwe ndiwo une basa rokuona kuti chiedza chako chaonekwa navanhu. Iwe ndiwo une basa rokuona kuti chiedza chako chasvika kwachinofanira kusvika. Kune rima, kwai rima richapoteredza, ndozvotaura Isaya 60 ndima yechipiri yacho. Rima richapoteredza, richafukidza vanhu. Rima guru richafukidza vanhu. Haleluya. Iwe ndiwo unofanira kuona kuti chiedza chako chasvika kurima iroro. Hachingosviki chega, ndiwe unotuma chiedza chako kurima iroro. Ndosaka takapuwa basa zvikanzi mumwedzi unoyu paridzai shoko. Usangogara, pisa pamweya, manya, shangazhika, ita zvinhu zvokufambisa vhangeri. Unoona rima uko. Usangogara uchiti rima iro zvichagadzirisana ikoko. Aiwa, tuma chiedza chako ndiwe unacho. Haleluya. Ndiwe unacho. Endako unotaura navo. Uri kuona kuti vanhu ava vakavhiringika. Kuda mumhuri mako. Kuna vamwe vanenge vachimbochema-chema. Mhuri vangu, vanhu vari mumhuri mangu vanongoshandisa uroyi. Vanhu vari mumhuri mangu vanizere noruvengo. Vanhu vari mumhuri mangu madzikoma angu akashata. Vanun'una vangu vakashata zvingaiti. Madzibamnini angu akashata. Hama dzangu, vanhu vekudzidza kwangu vakashata zvingamboiti. Uri kungotaura uchingoudza vanhu pamusoro pazvo. Iri makara wakatarisa iro. Iwe uri chiedza ka. Wadii kutuma chiedza chako ikoko. Haleluya. Wadii kuenda kuna nabamnini vava vanonesa ukambovapa Rhapsody. Hombovapa Rhapsody. Ndoda kusiyirai bhuku iri. Sarai muchiverenga. Woinda, wodzokazve mangwana. Makaverenga here rimwe iri. Tuma chiedza ikoko. Simuka uvheneke. Rega chiedza chako chipenye. Ndizvo zvinotaura shoko raMwari. Kana usingaiti zvinhu izvozvo, hausi kuita shoko raMwari. Haleluya. Amen. Hausi kuita shoko raMwari. Tuma chiedza chako, watoona rima. Uri kuona vanhu vanorwara. Usangoti
urwere hwakapinda muimba yokwanhingi veduwe, urwere hwakapinda muimba yokwanhingi. Ndorima iroro. Tuma chiedza chako kurima iroro. Endako iwe. Bhaibheri rinotaura kuti kwanzi vanotenda vachaturika maoko avo pane vanorwara, vanorwara vagopora. Endako iwe uri mutendi, inda unoturika maoko ako. Haleluya. Uye rega ndikuudzei kuti kana ndichiita shoko raMwari ka, hatisisu takataura shoko raMwari, hatisisu takanyora shoko raMwari. Haleluya. Hatisisu takarinyora. Saka hatifaniri kunyanya kuzvinetsa kuti raitika here kana kuti harina kuitika. Handisini ndinoriita. Kana shoko raMwari rakanzi ukaturika maoko ako pane unorwara achapora, ingoturika. Usatanga kufunga usati waturika kuti zvino kana kasapora, zvino kana kasati kwaiturika, turika. Haleluya. Iti ora ndoda kunamatirai, pandoturika ruoko rwangu pamuri munopora, woturika ruoko rwako, wonamata, wotaura chiropafadzo, wodzinga dhimoni. Kwai vanotenda vachadzinga mweya yetsvina igoenda, wodzinga kuti iwe mweya wetsvina, mweya wechirwere, ndinokurayira ibva pamunhu izvozvi nezita raJesu Kristu. Ndinodzinga rima rima mumunhu uyu, ndinodzinga rima riri munyama uyu nezita raJesu Kristu. Dzinga. Wopedza woti zvaitika sokutaura kwandaita, woenda. Haleluya. Dzimwe nguva unoona kusiya munhu akavata, wozoona wakuchayikwa nhare, wakuzoti muchangobva, munhu uya wazosara achisimuka. Saka usatya, ita. Haleluya. Ita shoko raMwari. Saka ndo zvaunofanira kuita uri chiedza chenyika. Chisimuka. Nyika haingooni chiedza chako wakangogara. Simuka. Ita chimwe chinhu. Haleluya. Ita kuti chiedza chako chionekwe. Ita kuti chimanikidzire. Mumapoka iwayo pamaWhatsApp ipapo. Simuka. Ita kuti chiedza chako chionekwe. Tumira shoko raMwari ipapo. Tumira ndima dzeBhaibheri. Tumira Rhapsody ipapo. Tumira. Ndokurega chiedza chako chichivheneka. Haleluya. Uye vanhu vanofanira kuona upenyu hwechikristu pauri. Ngavaone utano hwakanaka pauri. Ndosaka takataura svondo rapera rikati ramba kurwara. Iti handidi kurwara. Handidi kuva murombo. Vanhu ngavaone. Nokuti chiedza chinopa gwara. Ndozotaura shoko raMwari. Chiedza chinopa gwara. Chinotaridza vanhu pokufamba napo. Vanhu vanofanira kuziva kuti upenyu hunoraramiwa sei nomhaka yekuti vakutarisa. Ndo zvatinofanira kuita izvozvo. Haleluya. Amen. Saka simuka upenyu. Chiedza chako chauya. Haleluya. Rega ndikunamatiraiko zvino. Baba, nezita raJesu Kristu ndinokutendai. Ndoda kutendai. Nokuda kwehama dzandinadzo pano. Nezita raJesu Kristu. Ndinotaura, ndoda kutendai nokuti makavaita chiedza muromo wavo. Makavaita chiedza. Uye chiedza ichochi hachigoni kukurirwa nerima. Muzita raJesu Kristu. Hachigoni kukurirwa nezvirwere. Hachigoni kukurirwa nerima. Hachigoni kukurirwa naSatani. Nezita raJesu Kristu. Saka izvozvi ndinotaura chiropafadzo pano muromo wavo. Ndinotaura kuti vachapenya. Vachapenya nezita raJesu Kristu. Vanhu vachaona kunaka kwaMwari pamusoro poupenyu hwavo. Vanhu vachaona shoko raMwari pavari. Vanhu vachaona kushanda kwaMwari pavari. Vachanamatira vanorwara vagopora nezita raJesu Kristu. Vachaparidza vhangeri vanhu vachiponeswa. Vachaparidza vhangeri vanhu vachitendeuka muzita raJesu Kristu. Ndinotaura chiropafadzo ichocho nezita raJesu Kristu. Uye gore rino risati rapera, muromo wavo anenge awana atendeusa vanhu vanosvika vapfuura vana nezita raJesu Kristu. Nokuti shoko raMwari riri kushanda mukati moupenyu hwomumwe nomumwe wavo muzita raJesu Kristu. Haleluya. Amen. Haleluya. Toda kukurudzira zvekare usakasira wabva. Pachaita munhu achauya achizonamata newe. Kana wanga usati wazvarwa patsva, pachaita munhu achauya mashure mangu achizonamata newe kuti ugamuchire Jesu, utendeuke. Haleluya. Saka toda kuti umirire saizvozvozvo, ugamuchire Jesu, usangonzwa shoko uchienda. Uye rangarira, unofanira kupa mupiro wako. Usangopinda chechi uchibva wafuratira. Ronga mupiro wako, ipa. Zvekare pachauya munhu achakutaurirai kuti unopa mupiro iwoyo sei. Teereresai kune zvinenge zvitaurwa izvozvo, mobva matevedzera, mopa mupiro yenyu. Mwari vachakurupavadzai nokutungamirai musvondo rino zvekare. Chisangana zvekare musvondo rinouya isvondo yedu yesungano. Uyezve isvondo yedu yatinodya chidyo yatichadya muviri waKristu. Saka gadzirirai mari dzenyu dzesungano. Gadzirirai chingwa chenyu nechinwiwa chenyu tigodya muviri waKristu musvondo rinouya. Mwari vakuropafadzei. Amen.
Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu, kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcoCash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Takanga tiine chikoro cheHealing School kuToronto, Canada mumwedzi uno. Vakawanda vakaporeswa, zvishamiso zvizhinji zvikaitika. Taurai nesu kana muchida kupinda chikamu chinotevera chechikoro ichi. Boka rekutanga revanhu vachapedza zvidzidzo zvekuvamba richapiwa zvitupa kupera kwemwedzi wa10. Ivai mumwe wevanhu ava, saka taurai nesu nhasi utange zvezvidzidzo izvi. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody zvatinotuma zuva roga roga. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Batanaivo naMufudzi Chris paminamato yatinoita muvhuro, chitatu nechishanu, masikati nemanheru. Svondo inouya ndiyo svondo yekutanga yemwedzi waGunyana. Senguva dzose tichange tichitsanya musi uyu. Tichadyawo muviri waKristu musi uyu. Zvekare isvondo yedu yesungano, saka gadzirai mari yamunoda kupa musi uyu kutsigira mabasa anoitwa neshumiro yedu. Svondo inouya ndiyo zvekare yatichaziviswa chiprofita chemwedzi waGunyana. Garai makateya tikuzivisei chiprofita ichi. Ivai nesvondo rakanaka. Mashoko eupenyu